kuti mapurisa vane udyire. Sei vasina kubhuka motikari yavanga vasunga vabata munhu aityaira motikari nemhosva voti panofanira kakubhadharwa fine. Iyo fine yacho yafanira kubviswa imariko. Topasimuzoti imari ende mukomana akababuda achiti ndakunotora fine ndichibva ndadzoka ndichitsvaka chikafu. Achidzoka ndopakaona modawe isisipo. Maybe iye sizvo asingashandi kupolisi. Maybe kune imwe nzira inoshandiswa yekubhuka yaangasina kuudzwa kuti moti yaita sei yakubhukwa. Dzimwe dzenguva inongotorwa nevidhio. Hey, Baba Isabel, aiwa. Okay. Andishande pa police. Yes. Ndabatwa kanyemba motikari yako haina zvakakwana. Handitika tiri kukusunga unofanira kubhadhara fine. Hande kupolisi. Anditi pamunobva pasini apa kupinda mupolisi munenge mune mupurisa. Yes, chokwadi. Handiti mosvika mosiya motikari utopinda munonzi muchinyi muofisi muya. Handitika usvika wonzi panodiwa mari yakati. Saka motikari ichasara, bhuka motikari yako, wobuda, woenda unotsvaga mari, ukadzoka, wobhadhara fine, wopiwa receipt kuti wabhadhara. Then poenda panokliwa motikari yoonekwa kuti ine zvakakwana zvese here. Iwewe wobuda neclearance letter yaunosiya pagate kuti ndakubuda nemotikari yandapinda nayo. Ende zvinhu zvangu zvakakwana. Hazvisiri zve. Ameno kana tichikanganisa. Ameno ndipo mutemo unochinja. Isi tisingazivi. Saka mutemo ukaita sei? Wakachinja but zvamuri kutaura ndizvo. Ko vari kutaura kuti wopedzawo masports. Instant. Ipapo. Vari kutsvagawo ipapo kuti kana kune akatora nekuti apa hapana ari kubvuma ka. Muridzi chai akasvika pakutopinda Bulawayo. Hanzvadzi yangu yakasungirwa. Okay, yakasungirwa mota. Mapurisa vakatora motikari vakaisa mukempi. Zvese zvikabhukwa. Handitika motikari yakabhukwa. Asi kutaura kuno unyoro huno yapa zvidhina yakapera mapatsi irimo mukempi imomo. Mapurisa edu dzawambavha vazhinji vacho. Mutereri uyu ari kubulawayo. Motikari yakabatwa ikapinda mukempi ikabhukwa but iri kupera mapatsi iri pipapo. Taita seiko Baba Isabel? Hapasi pari kuda asiko munyatira apa. Ndokunga. Ndiye kuna nukuna kutopedza izvi. Hapasi pari kuda asiko munyatira. Ndo chibaba apa. Vakomenti nyaya iyi 6 minutes to 11 ndo pafika nthawi wanai. Ndo vaziva wewe. Nyaya dzose dzine chokuita ka. Vanototaura kuti kwakati zvakakanganisika azvisi. Yes. Avatenderera apo. Vanosvika kuti aiwa ndine urombo ende vane shoko ravakambotorera ndiro ndinokuti nyaya yakaitika kwakati chokutanga ndinoti sorry. Nokuti basa rakabatwa uko asi mashandiro edu. Kune vanhu vanotaura kuti zvakakanganiswa. Yes. Vanoshanda zvazviri. Asiko munyati ndoziva kuti munogara muri pachimuti. Kana muri free, make sure kuti gare makagadzira nokuti foni yenyu inogona kuringa. Toda kukupinzai panhepo nenyaya yakaitika yemotikari. Mugadzirire. Bozho nakanyemba mapurisa ngasungiswe kana kuroiwa nokuti vanoziva zvawakaita mota. Ndinonzi anodhiranga kana kuti wasu wechimuti pamupedza nhamo mudike. Ndimhurisira aposto vebhutsu B Vini naAdimaya. Hanzi mapurisa ngasungiswe kana kuroiwa. Munoti kudini? Panoti kuroiwa manje. Baba Isabel, Zimbabwe yamirira chembwa. Ndiri kuona mamessages ari kuuya pano hongu mazotsudzura yemotikari but chembwa chakonzeresa. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndapinda ndiri mukati mekupfapfaidza mukati mekutsudzura zviri kuitika matima nawase nyika ino. Wamukaseko maiswiti hendi asigiriva una muti jaskadi chimuti wakabata mamukaseko maigumugambushu vakabata chimuti vari pakuwadza extension apo wamukaseko luxury mashamba akabata chimuti kwanza ari pauzumba tinashe chinengu muranda urumo pachivwapo chimuti wakabata broad body mudi wakure mukuru wemasapuku wamukaseko tekede vari pagrade 54 apa Innocent mujuda chimuti akabata adzikuzisiya wamukaseko chinorema chido chimbwanda chimuti akabata machisa wamukaseko Joy Commander akabata chimuti kasi pagombwe akabata kuti Blind Samaritan the Eastern Israel wamukaseko Mike Maxwell Chanchelangera ari pachopisa apa bosi tauta umba chimuti
wakabata kuti tse mamukaseko maigamo mbuya dhunda chimuti wakabata zvikuru sei vari pakuwadza next station wamukaseko inosendezve vamwe miriamu charovedza ngirozi peter sakupwanya mambo elias griva akabuda chimuti wamukaseko isaac ndevo hititi muzimba gumede chenge masara madambozi pamuchena chausi chalekasabwa nomutsigara wotsigiri peyani yakotwa pamnyaruka chausi jamu chimuti wakabata kuti tse paka Murehwa chekwa Murehwa chiri kuti kudini amai kana kuti muri andiri kutaura muri rezimbabwe mukoma kepi tange tinawo pano pamusho wemasaisai nezuru tichipedza chirongwa chezuva nezuru amai vanga vari pano vaine security vakamira kuti tibude vagochema nokupupura nyaya yavo kuti zvakamira sei kumangwambiti yedenga amai vanga vane mwanasikana vavo vari kuchema vachiti bhosho ndauya pano chokutanga ndiri kutsvaga mubatsiri nokuti mumba meda muna kumira zvakanaka vatezvana vangu vanga vaine vakadzi vaviri kudaro vakabereka vana vanogona kuita 15 15 pachirungu asi murume wangu do festival okay jainioro chimwini penefu vakachiwemba communication kia hati yezimbabwe inzwai zvaitika pavana 15 izvi zvikwasara 3 vamwe vese vakafa vari pasi asi marwariro vanoita vanhu ava vanogona kungoti musoro zvakadaito vanorwara chirwere chimwe chete vobva vafa vamwe vachona vakadzi vanokwana kuita vaviri sisine muningina vakarwira sadza kuti rawandipakurira harienderani neni ndokurwisana umwe vatosungirira akafa vanongofa nezvimwe zvinhu zvezvo so mukadzi anoti iye murume wangu inini ari kunzi akatemerwa mushongo wamangoromera nevana vachose vakasara vane mushongo wamangoromera but sezvaro murume wangu nevana vangu avataurisani upenyu kana kuti vana vega hakuna mwana anotaura nemumwe zvanoita upenyu hwakuti ndepi mamukasei wo zvatopenyu baba nevana hapana taura nemumwe baba nevana vanotoudzana kuti iwo udai wafa vana vese vana nebaba munhu unogona kutaura ndomai mutorwa asi iwo pachavo havachinjari mashoko so chishambisiro chakutika pamba apa chimwe chinde chichi amai vakarara mumba umu makadonha dombo rerudzi rwechidhina chikarova amai vakarara paruoko vachisalaiti kumapasi 12 dzeusiku ndokuona chidhina but pachakauya nacho kubva mumusoro masbesas hapana vakafa vakatorova chidhina kurova munhu mumba makakiwa vanhu vakarara vane vanga randakaona nezuru kuti nderechidhina iri ndakarara usiku handei zvakare kumunda kwaamai ava kune imbwa yapedza chibage inopinda mumunda painenge yasvika inenge ichisumuka nemakumbo maviri kana ikasvikira yotora chibage ichiisa pasi but haisi panzvimbo 1 kuti chimwe nechimwe pachone inotipa chinharaunda chimwe chete inotenderera ichitora chibage ichiunganidza matutu okay imbwa idzi kumba kwadzene dziripo 2 zvadziri 2 kudaro dzikaenda kuenda kumunda kuyakuya 1 inosara yakamira kunze kwemunda 1 inopinda mukati ndo inokorora chibage ichiunganidza ikadya yononga zvimwe zvibage ichinopa 1 iri kunze kwemunda iri kunze kwemunda inodyira ikoko haipinde pamusha apa imbwa yakanga ichiita zvinhu izvi yokutanga yachona yakafa but kufa kwayakaita yakafa ichiita zvokutsikwa nemombe okay kunzi imbwa yatsikwa nemombe ichibva yafa but muridzi wamunda akazotaura mashoko achiti kuvabereki pamba apa muridzi wembwa ipi inodya munda amai nevabereki ava vakaenda kwasabhuku vanonzi izvo ndopenga reni ndinoda kunotaura nyaya yezvifuwo kuti imbwa yechifuwo kuti chacho chibage yenyu zvine basa renini avawirani varidzi vemunda munda kutaura kune kwandiri kuita hawisina chibagwe chapengwa imbwa inotozika kuti imbwa ndekwakanyemba iyi imbwa ndekwabhosho iyi muridzi akabvunzwa anoti muda kuti ndiite sei amai vakauya pano vane nyaya yekufa kwevana vavo pamwe chete nokudonherwa nechidhina vari mumba ndivo here vane mbwa futi yapedza chibage ndo vane munda wapedzwa chibage nembwa imbwa idzi hadzisi dzavo ndedzemuvhillaji vanodziziva here kuti zvinobva kupi vanotopaziva pamba pasho vakatoudza muridzi kuti ndoita sei kudze nesabhuka titoke nyaya yakadaro
Imbwa idzi dziri kungosvika chete nokudya chibage mumunda umwe chete. Imbwa 1 inopinda but dziri 2 1 inosara kunze inototakurirwa neimwe ichinopiwa kunze kwomunda ichidya ichiunganidza yaunganidza yotanga kutodya muguri kudya chibage chekudya kunoita wewe sezvinoita mombe asi imbwa. Vanhu muri kumba manonoka mhanya kumunda izvo zvimbwa iti yaona yaisi yapinda but mumunda mairi kupinda kudya chibage mumunda 1 iwo wanditori nezita kumwe kwese aiwazendi yokutanga kwanzi ndo yakabhenge chimoti uko but yaiko zvino zvinodya munda uchiti. Hai Murehwa imurehwa chibage chinenge chakororwa chiya nembwa chaunganidzwa chese chiri kudyiwa here nembwa kana kuti chiri kuzosiwa ipapo. Vakanonoka kusvika iri kudya. Funga kuti imbwa ingadye muguri mungani. Isusu vanhu chaivo ndikarova muguri 2 ndikona kurara nechigomera. Right. Ndikona kurara nechigomera but imbwa iri kunge chibage ichidya yovhura yodya zvomukati izvozvo. Vagari vekwamurehwa toda kutaura zvine uchapupu nekunzvimbo inogara vanhu kana muchizvizwa tibatei kana kuti mukoma kepi takazvakasununguva tiine nguva munogona kumupinza mai ava vozvitaurira vega zvinoitika munda mavo. Ndizvozvo ndo zvinoitika munda mangu. Yes. Pasabhuku nengi pachifi nengi ndinonzi nengi imbwa iri kudya munda mangu. Regai tione kuti tinokwanisa here kuvabata kana network iketa sei ikabvuma tivapinze live paNational FM radio vataure amai ava kuti zvakatanga sei. Handitika iwo pachavo vakazokwanisa here kufambawo semhuri kuti vanzwe kuti iko kufa kana kuti kushaya kwakaita vana uku kune here chirevo kana kuti kuimbwa dziri kuya kusanzwanana kuri kuita vana nevabereki. Chii chiri kuitika? Zimbabwe rambai makabata pachimota kanyemba nabhozho icho chemota chandibata mapurisa ngaasungiswe. Ndinonzi tinotenda chigeregede ndiri kunoku kwa Mutare makomoyo chakabatwa chimuti hanzi mapurisa ngaasungiswe. Hey, zviri paviri mukomakeve zvinofana kutanga zvinotsvagwa. Munozviziva here kuti matsotsi anogona kupinda mukamba nenyaya yekuti vanhu vanenge vakarelaxa vachiti hamuno munhu ndo munosungwa vanhu viri kunotora motokari sei makizi akasara pamotikari ende sei mota isina kubhukwa maybe ipapo asi matsotsi kupinda anopinda. Yes, matsotsi anopinda. Nditori nenyaya ndinoziva imwe kamba yakasvika ikabiwa zvinhu zvemapurisa vacho. Yes, nematsotsi but padambudziko riri kudetsa ndrekuti kana mota yapinda mukamba inofanirwa kubhukwa ende motokari inofanira kusiyirwa makii. Zvakawanda zvinoita kuti mota zvide kuzoitika mota dzichibviswa mota iri kunoda kubuda moto. Yes, simwe dziri padhuze inoda kubviswa ka right yoiswa pasaidi saka makezi obvious anosara. sei makizi akaramba ari paignition. Amena baba Isabel pane mibvunzo yakawanda yoda kukliwa ipapo. Sekuru nemuzukuru icho chembwa icho mahwani ndapera strong nacho hakuna imbwa dzakadaro muridzi wadzo akanoromba uyo marungiro ndo mafungiro angu nemutsoka mainosa tinashe gotora shekman matono nobedi chabeta regai Samuel gwaya mudhara madhiri tsano isa bless more Johnny chakombera na David ndinonzi Innocent manyoso pamvurwi zebra cross hanze muridzi wembwa akanoromba saka pamwe ari kutuma imbwa kunoita sei kunotora kachibage iye muridzi wembwa uyu akarima zvakaita sei ane munda wakaita sei akarimawo nekukohwawo zvakaita sei. Ndiye munhu nezuro ndakabva ndapiwa nenhamba dzemuridzi wembwa nditaure naye but nhamba dzemuridzi wembwa dzakandirambira ndikasvika pakutopiwa nedzemukadzi wake zvakare kuti nditaure vese kuti why imbwa dzenyu dzichidaro but imbwa idzi mufoni nhamba dzanga dzichiramba but ndine nemanhamba evanhu vese. Zvari kusangana nazo hazvina basa izvo kanyemba ngatopfuurira mberi kusvika muromo yavo yataura zvese zvakarehwa naSimon Mutambi zviya ndini ajima sabhuku pambare ndifarisira ukamatera ose pamakitchen apo ndofunga vari kutaura kanyaya yekubiwa kwemotikari yokuti muridzi wemotikari pane mashoko ari kusangana nawo yokutyidzira but ari kunzi ngasatye ngarambe akadzvanya ipapo kusvikira zvese zvinofanira kubuda zvabuda pachena. Sekuru nemuzukuru
ku Mount Darwin dziriko dzinodya nzungu zita no. Baba Isabel, hanzi ku Darwin dziriko imbwa dziri kudya nzungu but zita no. Munoziva here kuti dzimwe nguva imbwa inokwanisa kuoneka ichidya chibage but zva everyday zvokupinda munda zvekukohwa zvokunganidza chibage yotakura inopa imwe iri kunze chaipinde chero dzikabva kumba inosvika yomira pamuchete pamunda right iyo pinda mukati ichitakura chibage chinopa ichiunganidza zvitutu zvokutosvika pakutofunda vanhu manyaya kumunda imbwa yapinda yatanga. hai KB na Bojo idzo hadzisi imbwa mapfeni ayo varidzi vemunda ngavatsvage right ngavatsvage mubatsiri vaone kuti chii. Ndinonzi Mathias Chipengo ndiri kuguruve kwamapira. Mataura kuti murume kana kuti baba vepamba apa pane munda uri kudyiwa nembwa baba varipo vapenyu havasi kuwirirana nevana vasara 3 avawirirana nevana. chikonzero ndechei? avatowirirana vese baba avawirirana nevana ivo vana vachona avawirirana kuti vataurisane mashoko vanototaura chinyerana namai chete vamwe vese avawirirana baba nevana avawirirana vana nevana avawirirana. Baba sababa semusoro wemba ndapi matando avakatorawo pakufambira nyaya idzi dzembwa dziri kudya munda. Ivo baba pachavo vakutoita senge munhu akutorwarawo ende vanonzi ndivo vakatemerwa mangurumira nababa vachibva vapiwa tsvimbo nemachira zvichibva zvashaika mumba mavo avatorisiri zvakaenda kopi. Baba ava vane mhuri yavo zviri kunzi vakatemerwa mangoromera pane tsvimbo nemachira zvavakasiyirwa nasekuru asi hazvisi kuonekwa zvakaenda kupi zvashaikira mumba mavo. chemota icho chandibata polisi mukati ndinonzi hanzi ndinonzi Tali ndifarisira uka timu rese repa mahoko nditali uyo akachibata chemoti hanzi farisa timu rese repa mahoko. Zvinorwadza kuti hongu unenge wabatwa nemhosva handitika obva wanzi handene motikari pakamba wosvika parikuba mari yakati sefaini handina mari pano ndipei mukana wekunotsvaga wasiya motikari uchizodzoka uzotora motikari unofanira kuona motikari ine zvese zvakakwana wosvika woda kutora motikari haipo inowanikwa 10 kilometers zvakangofanana kubva pano apa pambare kuenda kunosvika kwamisa mapuranga huko after wari park D yasvika sei ikoko chekwamure